Job Scala has been arrested in South Africa after explosives were found in his car during a police roadblock. Sarabina mashoko ari kuda panguva ine ari achitaugwa naTafi the Man according ava kune zvataugwa naJob Scala's wife. Panguva ino kuchionekwa kunzi Job Scala in South Africa vehicle yake paakanga ari muonekwa mune explosives zvaita kuti iye abva asungwa nyika yeSouth Africa. Nobva subscribe like kuti on the bell icon. Job Scala anozikanwa kunzi is a political activist and a lawyer. Panguva ine mudanyika muchinzi according to his wife who spoke to Jacob Ngarivume, Job had attended a meeting the previous night where one of his hosts asked to check something in his car. The host took the keys and left, only returning about 30 minutes later, urging everyone to wrap up the meeting since it was getting late. Scala then got into the car and began driving away. Along the way, police stopped the vehicle at a roadblock and conducted a search. They discovered explosives in his car, leading to his arrest. He is currently being held at a local police station in Pretoria. Source Jacob Ngarivume. Ndomashoko ari kubuda panguva iri muri Zimbabwe pamusoro paJob Scala. Wamuziva kuti aiwa Job Scala is a political activist akaarestwa more than 90 times and akanga ari muusungwa for about 595 days, and panguva ino pachizoonekwa zviri kubuda according to Jacob Ngarivume kuonekwa kunzi this is just an attack, zvinhu zvaakaisirwa. Amene Job Scala achazobudirira here munyika yeSouth Africa, anowina here kesi iyi. Panguva ine kunyatso kuonekwa kunzi maexplosives aonekwa mota vehicle yake anyatso kuonekwa kunzi anokwanisa ari linked to him, anogona kusanyatso kubuda nyaya iyi nokuda kwokuti anenge afuremerwa nevanhu vanenge vatopiwa kana ari mazakwatira kuti vangokwanisa kuita kuti Job Scala abatirwe. Tiudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penhau iyi ichangopinda yatatiti kupei. Pinda comment section medu, musagona subscribe or like, check out the bell icon.